Good morning and welcome back to your channel of choice. Thank you for watching our videos. Please don't forget to like and subscribe. DJ Ollah was very emotional when he hanged the mic for the last time. His last show, Starfm, is resigned due to the fact that pane nyaya the $2,000 yakaita missing pamwe inogona kunzi fraud, vamwe vanogona kuiti theft, asi ingozivai kuti pane nyaya ye$2,000 yavasiri kunzwisisana iyo yakabhadharwa neclient yeStarfm. Vazhinji varwadziwa nazvo vakati aiwa kaDJ Ollah mukazosiya show isu tichabvunzwa nani, kunyanya Madam Boss vatoisa message vakati ivo nai Ollah tichabvunzwa nani. So many celebrities became famous due to the show ya Ollah. Paunongoenda kuna Ollah anobva kubvunza okupinza paspotlight. Vamwe vari kuti there are greener pastures elsewhere. You can still go out there and make it. Munhu wese kuna Ollah ticharamba tichisupporta mapodcast or whatever you have in mind. Munhu wese kuna Ollah.